Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paTerare 263 pano panokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on notification bell. Muri yeZimbabwe nyaya ndakabatira muzuva ranhasi inyaya yabuda nekuchikanga muno munyika yedu yeZimbabwe. Right, muri yeZimbabwe kumazoro doka nezuro kune nyaya yakaitika kunonzi kuchikanga yemukadzi akaurayirwa $10. Akaurayirwa $10 iyi sei? Why vakazonetsana nekuda kwe$10 iyi? Zviri kunzi brother yemurume akauraya mukadzi wake ndiyo yakapa mukadzi zviroti vakapa mainini mari yekutenga chikafu mumba. After mainini wapiwa mari yekutenga chikafu mumba, murume uyu akasvika achirwisa achinzi iwe wataurirei kune brother yangu kuti inini handisi kusiya mari yechikafu mumba. Ndo pakatangira violence, vanhu ava vakarwa kusvika mukadzi uyu aurayiwa. Muri yeZimbabwe inyaya yabata mwoyo, inyaya inodzimba. Ndatinyorei mucomment section, rest in peace kune mukadzi uyu. Uri kutonga nyaya iyi, murume uyu unomutonga uchimupa murango upi? Next update iyo futi ine nyaya yekuurayana futi mukati. Muri yeZimbabwe pane nyaya yatareceiva futi muzuva ranhasi yemurume nemukadzi vanga vachigara vasingawirirani. Kusawirirana kwavanga vachiita kwaikonzereswa so. Zviri kunzi vaviri ava vaiti vakabata mari ndo pavainetsana. Pese pavabatira mari ndo pavainetsana. Saka mukadzi aimwa doro, murume aimwa doro, asi vangawanika mwana kadiki. Zvavangawanika mwana kadiki zviri kunzi mukadzi akabuda achienda kubhawa. Mukadzi uyaenda kubhawa paakadzoka kumba, murume uyu akabva kubvunza kuti mwana wamusiya kupi, ndo mutauro wazviri kuita. Zvakakonzeresa kuti murume uyu atore stick yaakatema nayo mukadzi wake kugotsi. Atema mukadzi wake kugotsi, akatanga kubleeda achibuda ropa kusvika mukufa. Vaviri ava zviri kunzi vanga vane vana 2, muhombe nemudiki kacheche. Zvinorwadza, vana vatosara vasina anochengeta, amai vafa. Murume utaura kunoku manzwiro atiri kuzviita zviri kunzi ari mumaoko emapurisa. Asi zvisinei, nyaya iyi ine vhidhiyo. Right, muri yeZimbabwe kana tiri marriage ngatidzidzei kuti wakaona umwe aita hasha zama kudzikama. Ende ndatinamatei, violence aisolve chinhu. Nyaya iyi inozopera takuchema, tichichema umwe afa, umwe mumaoko ehusungwa. Kana zvaramba kukungosiya munhu ari mupenyu, unobvei? InisaTerare ndiripa kuzivisai zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Say no to violence. Much love. Uyu mukomana uyu tinogara takamutsura seabereki ake, tinonga tichana abereki ake apasisini, asi taigara takamutsura. Mukadzi haaromhi, unotaura naye kana paine zvanetsa moto mogadzirisana zvinhu zviite zvakanaka. Asi mukomana uyu haasaiteerera. Ava vaigara vachirovana, sometimes vakatodhakwa, especially vakatodhakwa mukadzi otomboenda kubhawa wadoro achisiya mwana, kamwana kane 4 months. murume achiteera kuti mwana uri kusiya mwana mucheche. Vamwe vachatodzoka kuma 4 am. Saka vaigara vachirovana, vaitombogara vachitombosungwa. Kurowa chaiko ndokwaida, but mukadzi wacho adhakwa unga asina problem, munhu waifara. Asi tichitombobata musadaro, mukadzi dai uriwo wasiya chidoro. Kamboregera nguva yakaregera, asi wakazouya kodzokerera kuti kudii pomwe doro nedu vari sobhere kudanana vaidanana zvekuti dhu, but vaiti vakangobata mari ndo paita problem. Mari nedoro ndo iravapesanisa, nokuti kazhinji kana mari dzemarentals dzabuda, murume aiti ndipei40, ino mukadzi aida kutora yese, ndo pavaitanga kurovana naye baba. Nyaya iri kunzi yakaitika ndeyekuti mukadzi anzi akasiya mwana here aenda kubhawa. Mwana yaramba achichema yachingotendera nemba. Wadiko ino notora mukadzi wako kusipa uko. Achibva adini vandateera, because mwana akaramba achichema. Vandateera usipa uko yake ndosvika mukadzi akatogara pamberi pebhawa, kana tomutamidza mwana patotanga kutoyamwisa mwana wake. Saka paakadzoka uyu murume kwakubvunza kuti ko mwana aripi, wakasiya mwana uyu uchienda kubhawa, unoti mwana anosara nani. Murume aenda kukika bhutsi murume wacho, murume kwakukika bhutsi kumukadzi, ndobva azonotora chimuti kwabva adini kwakumurova pabhutsi apa kudai. Then vana vemukadzi wahombe ndo vakazotangwa yononokera mapasi 6, vakati atumburo tochi mwana mucheche ari kuchema asikuona pari, vanombotora serious peutano. Vanobva vazodzoka futi, pane kamusikana kati 12 years 18, vazodzoka akati ahwei panapa vemutitochero mama ari tuadini tuamutsa vasi kudini vasi kumuka. Tobva neno unotocha nepa windo rekuseri, ndakaona murume anga abata mukadzi udei, akamubata akaita kunga vakagara pasi. Asi pandakanotocha ndakangoti toche iye
tazi kuti ndiani ari tochi apo ndakurumidza kudini kubvisa tochi because ndandona kuti mukadzi akachibleed ndakangona injury apa yepagotsi.